Sisutai. Vasutudzei babasiba. Sutudzei munhu. Aiwa. Tu yazvona imwangu sanyadzisa. Icho ndozvadziswa kumba kwevai kunobatsiba. Kwevai. Say guys for the people yo. To wakufara. Basa redu rafamba zvakanaka ndichakuradzai mangwana. I think basa remabhiridha rapera saka ndangoti ngatingo prepare something nice mangwana makusenseni ndofana kuenda novakwidza mabhazi magutumupanda vombodzokera kumba saka we prepared something nice ndikatenga coca-cola iyi ndindambotovhura kubvisa uroyi ichitori neice block ndevakomana baba Simba vanditi sisi ndoda 7 up ndandoitenga 7 up baba Simba 7 up yenyu hema muchachembera mwe mudzakekera vakumbira 7 up muri kusvondo maita zvenyu tendai basa guru ramatiitira aiwa pauropo baba aitawo zvakanaka dasti aya zvakanaka musekeshe mesimba kwakurisei kusvondo akusvondo kwakurira maryei kuchechi ndabva nemabagwe epandanda maenda nembuwa yemabagwe saka tatoti pamesimba vanodzoka vane zhara chiregete sei tifane kubika shuya pastondido dzedu vabaikira idzidzi izvi tambobatwezvi zvimwe zvachoni zvistondido vanorya vanobaikana kubasa kwedu kuno ndodhina yedu iripo uyu watovata saka anovharirwa zvinhu zvake but anyway ndo preparation yandaita yekuti vakomana kufamba zvakanaka then tichiri ipapo ndapiwa this light iyi rekuti vakaona handisi kuritakura but mumwe wachona haana kuspecify kuti ipa maisimbere but basically I think ndichangoisira maisimba handindigoni kuti ndigoinda naro because akaona tichitora vhidhiyo tichishandisa tichasa mota so ndaigona kudai ndarivhura but mumwe wacho haazozviwise because ndinoda kuti chinhu chinowani handidi kuchivhura saka mbozviona ichi chichiri mubepa ichi sealed from the shop saka ndo light ratanzi moshandisa muripo saka inini ndakuinda handiritori light ndichasiya I think ndichatenga like tine rimwe rinomboshandisawo isusu akakura like this but pandakaenda naro kuprazi pandakawana rachigumbatirwa namaisheroni vachiti kwese kwavainda kana nyango kunzi kungotora munyu vanongotora chilaiti ichocho ndakaona zvisingaiti kuti ndivatorere laiti rachoni saka nanhasi nango ndikaenda kuprazi vanenge vakangota chibheke chelaiti iri ndora vanofamba naro kwese kwavanoinda vakada kuenda kutoilet vakada kuenda kunobika pazhepa vakada chero kupi vanofamba naro vakaita chihandbag saka ndakaona kuti ndikaritora ndora ndaishandisa in personal ranga ndakatengera for my team but I think ndichazotsvakawo ranguwo randinofamba naro this one ndinorisiya ndiritori akangondibless akati ndaona muchishandisa mota pakuita mavhidhiyo so ndova kutengera light however light iri inda kuchiritambidzawo maisimba richaita renyu asi kwete izvozvi because munogona kutozoguma makunditora light racho tabva mochitora full custody yelight asi light iri manje zvandichaita ndichagona kubvunza kuti washi anogona kutibatsira rekuti ariise pamusoro apapo so that rinoti na6 rinobaka rega mazuva rovera na6 koedza rodzima nimo mazuva babasimba ndo rikakubatidzira yapo zvinokupai zvakanaka kuti musatsikana nenyoka minto handiti roiswa pakati apapo kana ari pada kuti blessa kuti another light maybe rimwe ameo tinogona kuzoita sei kuti vashandisewo mumba asi vakakwanisa kuti iri rizoiswa pamusoro pemba vanogona kubatsirikana chaizvo nekuti ini ndinoda kutozomatsvakirawo maishiro nekuti anenge ari kana 4 because akanaka mazunhu aya zvamwari chaiko akanaka saka ndosaka mukuona paboys rangu sister mamusingabudisi light 1 chichichichi ndariwana nhasi uye ndikati ewo handidi kuribudisa mubhokisi risati rabuda pavhidhiyo maisimba mariona idzvaka batai mazinzwa sei baba Simba
tauraiti aiwa ini ndinokutendai nebasa guru ramakaitira sisi shero kuti vawane laiti pano kushandisa malaitsi emota asi nokuda kwemwoyo wavo murefu waarwadziwa nemunin'ina wavo vari kuitira chiitiko pano chokuvavakira musha vakati aiwa ini kana ndoenda ndokuchakusiyirai maisimba aiwa ndinokutendai nezvamakatiitira ndinotenda zvangu maita henyu chimbovhura tione kuti muri kuti dai lewo 7 apo tione ndinozorwadziwa nedhora rangu imwe 7 apo tione baba Simba uda kuita flu here Simba uda kuita flu unonzwa sei nelight rataita iri nyowani kwakufara nelight nyango tofamba tichatsikinyoka ticharumwi hatichapindi mumba. Amen. Haunozviona kungwarangwara nadzizvidi inogona kutobviswa andi iyo unogairire wodai rototumba guruva hero guruva kachakade kurira kweuno zviri kuita mafara madhamu muchavapa here aiwa madhamu uku vane zvava madhamu unozvidawo here tamatiso tione kuti ama yambobatinidza tione kuti chinobaka here kana chakadai timboona pamwe tingatochishandisa tichidya kudai ndatama handaona kuti bodo tende yazobvaruka yamwauka pamusoro paya ndikati evo mhepo yayatangazve ndikati nai ko ndiri kushandira ngozi here mudondo nai baba Simba ini ndovata ini ndichiita sekuti ndiri papungwe ndakarita vanhu ndiri gadi it cannot tatama ndatobatsirwa namunhu vanhu vanosindibatsira kutama kana zvakwidza pano pamushandini munhu wakaita migration ndindakaita roja rikatamawo rikapinda rikatamawo migrating from one place to another ini ndiri one out vamwe vese vakakubva ndichisvika hakuna wakatama mutamiro wandakaita ndakatanga ndapinda mumota ndikatama mumota ndikapinda mukicheni ndikatama mukicheni iyo rumu isho yamunoona iri kudivi kuna baba Simba ndakaivhurira rumu iyoyo ndakaivata rumu iyo ichiri halfway I think makamboona tende ndikatadza kuvata futi ndikatekera mhepo ichipinda ichivhuvhuta ndikavata 2 days ndikakundikana ndikadzokerazve samamfo kukicheni iyo ndo pandakagara for wechinabhangoka andakagarisa zuro ndo pazvandakundikana mhepo ikatononyeba tende yangu yamwaurwa idadiro ndikati ndakutama ndava tikatsvaira mukati ndo mandatamira kati ewe nangazvikoni saka hanimozviona manje ndo mandava umu namba 5 kutama hamene kuti washakwa yanchatama nchindepi futi saka ndaisa tende yeblue pasi ndatina ndingambosafiri ndosafire ita ndosafa ndakapare ingozi yacho ndiyeiko yandiri kunyanya kuipa saka ndizvozvo ndosaka maona tagara muno ndikati chinogosa kugarepi pashe pari kuomuvaima zvisingawisisiki saka ndoni hauchioni rabaka guys magetsi vaivai saka ndo zvamuri kuona pano tagara muno tikati nemabhiridha vandewo vadi varya vari muno mumba mavo vavakaitirawo chi vakavaka saka ndo zvaakuitika pano vanhu vakuryira muno ichi ndochibvisira mabhiridha kudai handiti iwe Simba zvipunu zviya zvaindepi ino mvura inochatotama kana pekubikira kana zvakadero ndendodini ichi choda kubva ndechemwana ichi baba bhi vaindepi vakata ichi ndechemwana ichocho chive baba Simba icho amene timawapa zvipi pakati pazvizvizvo yatore uya mitore yana baba bhina amo ndichavasuwa mabhiriza vasikana hanimozviona ndotora ichero yamatora haina nyama yakawandisa iri vasikana munoipedza here maisimba nyama iyo
ndizvozvo. Saka ndaita mawages ndo andaita ini nemabhodha angu tiri pano tiri vatatu. Ndini nhasi ndaita ndoga. Honai guys, ndarova uku yauku side uku, ndarova salad, cabbage salad rangu, rice rangu, ndoba ndarova ekera. Ndini 1 ounce kuona ndakasira zvisingaiti. Munhu akachindibatsira kumapoto nekusimudza zvinhu ndisimba nabasimba. Tamanya chaizvo. I think nangoita 2 hours ndatopedza. Ndaisa mabhotsi. Amo unohwasewa kunoona mbuya. Unofunga maire, unofunga mbuya wako ndo unofunga zuro. Wataura iwe. Iwe. Ndo wavigira shuga. Kwambona kuzigira shuga. Muzlemo mashamari. Uya guys, Dr. Go ukasasvika naro raisi roro ndavafunza. Ini guys, amo akati ndoda kutaura message kuna Gogo Changamire. Gogo Changamire. Amo akasaya nebasmati. Please. Rovai munhu because amo akati hanzi ndoda kuvigira gogo wangu basmati. Ushu. Ine mere baba bi. Nadonemeni. Straight up, inolemegba. Guys, ndinolemegba like hana ndinohwa kurembuka neinformation. Ndachivakuda kurelease. Ndingagona kutotadza kutovata ndosa pocket. Saka zvatopera so ndatorapira. Ndikabhasimati. Asi zvawakatorera. Kuenda rambere. Saka kuramba here kuti mbuya wako ayafunga. Uri kuramba kuti mbuya wako ayafunga. Aiwa, yave discussion. Asi ina mbuya shi. Kuna munhu asingafungi mbuya wake. Right. Mbuya ndio. Ivi nezuva mai uyu shamba renyu muchifunga mbuya venyu wani. Yo guys, zvakasiyana manje. Inini it's a memory. Because mbuya wangu inini she's late. But iwewe uri kutondovaona zvapa basi manje. Udai wangu wapenyu izvo mbuya wangu muchivafila. Ndinofila ivo vangu. Ndovafila sei mune munhu mbuya wake. Munhu zvimirira ndinawo vari pangu pachiuko. Vanototi vakabata foni vanototi isa $10. Mbuya wangu. Kungobata foni chete vanokubvunza kuti $10. Mbuya wangu vachiuko. Ndovafara zingaiti mbuya wangu manje wavo. Kosa akadhiringira wangu harisati raita here nemuzukuru. Ndatovafunga ndikaona $10 ndatombovaisira paeco cash mbuya vangu. Mai vangu ivavo havafarira zingaiti. Saka gai babatanya varye.